Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Pane imwe WhatsApp voice note yandakatumidzirwa ichibva kuna Haiti. Rekei tinzwewo vachitaura nyaya yavo. Mukomana Chimakadi muri senyu. Aiwa, ini ndiri raiti zvisingaiti. Ndaigara ndichitarira zvangu maprograms enyu Secret and Confessions until ndazoteerera zvangu soro ndikanzwa muchiti vakambotambudzika nemumarelationship mukuroorwa umu. Ndati ndiuyewo nezvandakasangana nazvo. Inini handizivi mukomanashi. Chero mukaviga mazita munhu anga akandiroora, chero mukaburitsa rakadaro, because ndenchida kuti vanhu vazive, and almost vanhu vanga vakuzivawo vakati regai ndikokuudzai marondedzerero azvo azvakaita kusvika ndive pari zvino. Inini mukomanashi ndakasangana nemurume wangu muJoburg ndandine 23 years, anova ex-husband yangu. Ndine 23 years kudaro. Takangosanganawo ndikabva ndaitawo first born yangu mukomana, ndikabatira mimba yefirst born yangu mukomana. Tikagara muJoburg, ndakauti ndine 2 years ndipo paakazoti tiende kumusha mwana ane 2 years tinoratidzawo vabereki nokunobvisirawo kumusha kwedu. Inini ndakakurira kuKweru. Taenda kumusha kweduwo, tasvika ikoko vachiti vada koroora. Chinhu chakandishamisa, baba vangu vakabva vati aiwa, inini pfuma yenyu handidi kana anything, ndoda kutanga ndaona kuti mwana wangu akagara zvakanaka here. Murume wangu anga ari wekwaChivi. Tadzokera kudaro, baba vangu hapana chavakatora. Tadzokera kudaro, ndakapona mwana wangu 97 first born, 97, 98, 99, ndakazoenda kumusha 99. Ndati gare tatodzokera kuJoburg kuya. Zvinhu zvese zvaifamba zvakanaka time yachona. Inini murume wangu anga ane problem yokundandama, aikakama. Then from there ndikabva ndaita second born yangu mukomana. Pasecond born ndipo pandakatanga kuona kuti murume wangu is different pane zvaaindiratidza nguva yese. Ndandisingachibvumidzwi kupfeka matrausi, izvo ndandisina hangu basa nazvo because I was a married person. Ivo vanga vakakurirawo kumusha, chero isusu takakurira mutauni. Ndandisingabvumidzwi kupfeka zvinhu zvinosiya maoko panze mukomanashi. Kugadzira musoro kundaigara ndakagekwa, ndaifanira kugekwa, but tatisingaendi hedu kumapostori kana kupi. Ndipo pandakatanga kuona kuti upenyu hwakaoma mukomanashi. Inini murume wangu munhu anga aita zvemadhiri. Aita zvemadhiri, arongoita zvemadhiri. Vanomuziva vakawanda muJoburg imomo. Vanotomuziva because vamwe vachanzwa nyaya iyi ichitaurwa vanototi avo ndimai Nhingi, anga ari mukadzi waNhingi. Ipapo manje pasina kupera nguva, uyu mwana wangu second born mukomana uyu ndakabva ndabata pamwe pamupiri third born yangu mukomana. Vana ava igore kubva pane iye. Ndipo pandakatanga kuona kuti makandiwa asi Mwari mukomanashi. Mukomanashi munhu airara asipo pamba, munhu anga ane mari, aita mari, madhiri avo haanambofera apinda basa kana kudii, vaingoita zvemadhiri izvozvizvi. Kana tichitaura vanhu vanoti ndezvefraud, but iye anga asingaitiri vanhu vatema, vaitira vakarerekera kuvarungu. Hapana chandaishayiwa mukomanashi. Ndaitogarawo kune imwe suburb kwatinoti kumatown house muJoburg ikokoko, kwandaitogarawo.
tichigara ikoko vana vaitoendawo kuchikoro, ndaive ndine musikana webasa kusvika tazoita vasikana vaviri vebasa. Izvo ndaindisati ndabata kuti murume wangu anoda madhiresi. Murume aiva asingarari pamba, mukomanashi waiti ukamufonera ukudza kuti chisimo mumba chii, hapana chauri kushaya, saka chauri kuda chii. Ndairohwa mukomanashi, kurohwa zvokuti ndai ndisingakwanisi kutaura nokunyara. Inini masisters angu they are happily married. Munhu wese anga akarogwa kumba kwedu anga akarohwa zvakanaka. Nokunyara uku ndairohwa, ndichirohwa ndazoona kuti zvanyanya, ndikabva ndafonerawo ndaenda kufonera baba vangu namai vangu ndichivaudza situation. Hapana mapurisa anga asingandizivi muJoburg muya nemurume wangu, because baba vangu vaitosvika pachinzvimbo chokuti madima vadzosa vanhu ivavo vose kuZimbabwe, vangouya vazogara kuno kuZimbabwe, because ikoko magariro avo hana kumira zvakanaka. Aiti akabva akarara asipo 2-3 days, ndafamba ndichinomutsvaga mukomanashi. Aiti achiuya ongogeza nokuchinja otosiya mari, anenge achingokuti mari iripo, plus aita zvegambling uko kunonzi what's the name of this uyu manje muJoburg muya, kugambling kwaenda chinoita kune imwe kunonzi chiko kunogambliwa nevarungu kupi ndiko kwaienda ikoko. Achidzoka chero anga vanodzoka nguvai, waiuya uchisechiwa kubvisiwa mapenzi uku, uchisechiwa kuti hauna kurara nemunhu here, hauna kudii. Mukomanashi ndakatambura, hapana munhukadzi akatambura seni muupenyu. Ndikafunga what I passed through nemurume yeye. Mukomanashi ndairohwa, kurohwa kufenda kudikwa mvura. Ndiri kurimemba paakambondirova mai vangu vauya vachizovhakachira munin'ina wangu, akandirova ndokubva andidira nemvura, mabhaketi emvura wamunonzwa. Ndikadikwa mvura nevanhu kumuka kupapanuka, kutanga kutaura ndichirotomoka, kuita zvokurotomoka zviya kunge munhu akupenga. Ndobva atsvagawo umwewo mukomanawo waizviti mupostori muJoburg imomo, izvo aiva amutenga apiwa mari. Akauya akati zvese zvinoda kushandirwa pandiri inini zvofanira kubviswa nefemili yedu. Ini femili yedu tiri vanhu vakakwirira mukomanashi. Mai vangu vakabvisa neyoung brother yangu vakabvisa mari yachona nearly 3000 vakapa mukomana yeye akandindisa kurukova kuJoburg. Zvazvanzi young brother yangu inotofanira kuuya yakapfeka short, because mamhepo aripo pandiri hana kumira mushe. Taenda kuya mukomanashi, ndanopinda kana mhepo rabuda kana chii. Ndichirohwa mukomanashi, upenyu hwangu hwanga hwakaoma. Handidi kunyepa mukomanashi, chikafu zvese aitenga. Apa west part aiti kana akurova, ndine nguva yekuti pakurogwa kwangu inini nemurume wangu ndakatravela almost 30 times kubva muJoburg nchiinda kuZimbabwe, mamwe ari mapay forward, mamwe ndaita zvokuti zasipo. Ndakarohwa masiso akazvimbawo. Ndichidzokera otevera last trip yaakatevera ndokubva auya asvika kumusha kugweru, kumba kwedu kugweru ikoko. Baba vangu akabva ati aiwa ina handitauri newe, chiripo nechida kuti zvese zvauri kuitira mwana wangu izvi unoratidza kuti unodherera nokudii. Zvazvanzi aiwa ndazviwa baba, ndobva ati ndinozoripa hangu. Baba vangu akabva ati alright, tikabva tagadzirisana tikataurirana paya tikadzokera kuJoburg. Ndakati ndasvika kuya mukomanashi ndikawana mumba imomo mandaive ndabuda ndave ne2 months mune mukadzi aiva akatorara, akauya kuzonditora kuvabereki vangu. Iye achiziva kuti ane mukadzi ari kugara pamba ipapo mukomanashi.
inini nekutiwo ndiri munhu ainzwisisawo. Ndakambotora hembe dzemusikana iye ndikabva ndapisa dzese. Ndapisa kudaro masikati achona ndikabva ndafonera young brother yangu ndikati ndapisa hembe dzemunhu because vanhu vanga vakuti uri kuzvidanira ngozi. Ndikabva ndanotenga hembe dziya ndikamudzosera musikana uya. Mukomana asvika ndaigara upenyu hwokurohwa, ndairohwa mhinoti ndairohwa kunge nyoka yapinda pamukomana asho. Ndakarohwa imwe time bhudhi vake varipo vanodzi sviti mupostori. Ndobva ndatoenda kuJohannesburg hospital ndakabatira ziso mumaoko. Namanje ziso rangu iri rekwa-left kana kuchitoita kune mhepo ndinenge rinototsvuka kuita hamheno reichida kuti ndipfeke chipechi icho chiya chandaendapiwa kuchipatara. Ndakagara mukomana ashi ndave nevana 3. Ndave nevana 3 kudaro takatanga kunetsana futi. Ipapo ndipo pandakazoona kuti it's better ndisiye imba yachona, ndisiye zvangu chero kuchinzi ndadii. Zvakaitika ndezvekuti kwataigara kwachona pane vanhu vaitengesa matomatisi mumastreet, munoti mustreet kunonzi kuLindest. Pane mumwe mukomana naenda jera nezvimamaketi zvokumamozambique, naendisa kumujera sachi ndipo pataitenga matomatisi because ndiyanga ane maketi yanga iripo nechekusaiti kwedu ikoko. Iye hapo ndikabva ndatuma vana kuti indai motora matomatisi. Vana ndobva vanotora matomatisi. Normally taiti taihonomupa mari yake kana nchindako ndonosvika ndichimupa mari iye. Asi pokudaro ane zvinhu zvaangaita mumba zvaida kuzoonekwa. Pano umwe mutambi wenhabvu aitamba bhora anga ari ikoko kuSouth nabhudhi vake vanozikamwa zvisingaiti. Auya kudaro akuti tiri kuenda mumashopu mwemusi, ndobva tati dhuma nevanhu vaya. Ndobva atonditi vanhu ava unovaziva? Ini murume wangu sokumuziva. Ndikati vanhu ava handivazivi, ndovaziva ndakambovaonerepi? Zvanzi ndivanhingi nanhingi vaitamba bhora kuZimbabwe. Ndikati tamhorosana nevanhu vaya. Vanhu vaya chakazoita pamba panga pane jurahoro pataigara tatabva kumatown house yatakugara kune imwe nzvimbo mujurahoro. It was a town house again, but yanga iri imba iri muyadhi yega muLindest. Imba iyi yakapfuridzwa neuswa hwekumamisha uko. Akabva apa vanhu vaya vakati toenda nesu pamba vachiti vanoda kunoona. Vachiona akati ndinotove nelaptop yandinayo zvakanaka zvikadiwo. Pasina kupera 3 days ndobva aita zvimwe zvinhu zvakauya zvakazara vakazvizadza mune imwe spare bedroom. Saka tikandati zvinhu izvika musikana uyu anotibatsira pano anokwanisa kutora achibuda achienda nazvo kupi kuofu. Ndandisingabvumidzwi kufamba. Ndandisati ndamboshanda muupenyu hwangu mukomanashi ndandisina shamwari because munhu airova vasingatobodi kuti ndibude. Chero hama dzake mwana wabhudhi wakaita akasvika waitonzi Wahura. Hakuna kwataita gara kuuyu zvokuti takatoti taakugara ikoko kunana town house. Ndakati hakuti aiwa iko zvino ndazorora because munhu uyu aiti chero pese pawagara Wahura. Zvino ungave munhu wokuti waiti ukasangana chero nemunhu wokuziva kumusha kana unaye waitochinja fesi, vanhu vachitoti mwana uyu akuvhaira. Izvo unenge uchitya kuti unosvika ukarohwa kumba nokushingirira uchiti uri kuda imba. Zvadaro mukomanashi iye akabva andifonera zvanzi ndiri kuEastgate. Ndikati alright kwai pari kusvika nhingi atumwa nabhudhi wake kuzoona zvinhu zviri pamba zviya. Inokusazivawo ndobva ndataridza uya munhu zvanzi muratidze zvese.
ndisingazivi kuti chandakakanganisa kuti mabhokisi acho iwawo aisvika kuma3000. zvaiita here kuti nditore bhokisi 1 ndichinoratidza munhu uya, ndikabva ndangozotiwo mune zvimwe zviri izvozvo zvazviri mubedroom medu, because mostly ndikabva ndangoenda ndichinomuratidza. ini ndatobvawo iyi nyaya yanga itika about a week. ndongoona munhu achinja time yachona, munhu akungochinja maitiro akagara kumba anga asingauyi. I didn't have a problem. posvika umwe muzukuru wake aiuya achiodha kuNamibia uko, achibva kuNamibia. ndokusvika pamba sikava ndati regai ndinde kumashopu tinotsvagira muzukuru wachona tinunge nezvimwe zvinhu zvatee tichidaomba sevanhu vaitigwa vaungwa nemunyika. iye ndokusara kumba kuya kuti vakataura kuti kudii nasisi ivavo vaitibatsira kuti zvakafamba sei. waini ndotosvika ndiri kurodhi kwei pane mukadzi chaichai, mukadzi wemunhu angatora munhu mumwe munhu rume omupinza mubedroom. ina nhakuziva kuti nyaya yei panguva iyoyo. ndikabva ndangonyarara, ndina zviri ndikuziva kuti zviri kutaurikwa ndini. ndiri kutaura kuti munhu akauya akapinda mubedroom. ndione ndakutorogwa mukomana ache, ndakarogwa. muzukuru uya akakonwa kana kubata, akati kurovana kwamuri kuita napanapa muri kuita kuti ndiende here kana kuti hamundidi pano? inda ndisingadzoseri, ndingariwanepi simba rokurova munhu rume? mukomana achi ndakarogwa. ndikafamba usiku, ndakatiza usiku ihwohwo, ndikabuda. chekutanga chandakaenda kuinda pahospital. ndasvika kuhospitari zvazvanzi imi munofanira kudii kuti muinde munoripota tikurapii nokukuvara kwamakaita uko. indai movhura police case, motora polisi. ina handina kuita seizvozvo, because mostly ndaiti ndikabva chero ndikabuda takonana, mapurisa akauya konzi ndokutorerai vana, ndiko kuthreateniwa kwandaitiwa. inda handisina mari yanga ane mari. tinotora vana tikavaendesa kukere. ipapo ndizvo zvaindirwadza kuti vana vangu vaizoenda kunogariswa kuhomushuwa ini ndiripo. ndodzokera kumba kuya. ndadzokera kumba ndosvika ngoma ndiyo. ipapo ndikabva ndafonerawo baba vangu ndikavaexplainera ndiri kwandandiri. kwaina baba vangu aiwa dzokerako, ndiri kukwira ndiri kuuya. baba vangu vakakwirawo zveshuwa kubva kuZimbabwe, vakabva vasvika. uyu munhu aive nemarika, aiti kana akaona vanhu oda kutenga vanhu nemari kana zvokuti vanhu vaitoti vakamuonawo kumba kwedu, because vaiti chero vana mai vakavhizita zviya voti mukwasha uyu, mukwasha ari right. hapana chavaishaya, hapana changa asingaiti. but zvaitangira ipapo neyoung brother yangu ndaifonera, yauya, baba vauya. vakati vachisvika makuseni, vakasvika nemabhazi ekuseni, vakauya ndikavaexplainera zvese. ndinotogwa kuzasi uku ndichitwa sei isusu hatina vana tete. ndakaudza baba vangu. baba vangu vauyawo, young brother vangu auya, ndikavarondedzera seizvozvo. ndavarondedzera kudaro, bhuti vachona vaivepo, vaivavhakacha. baba vangu vakabva vadana iye bhuti vachona, ini nayoung brother wangu. baba vangu vakutaura chiri kunetsa chii, ndarondedzera nyaya iyaya. kwaina baba vangu manje apa inini hapana zvokuti ndinokwanisa kuti nditonge nyaya. chiripo tiri kuda kuti ava vaya vandanjitaura vebhora ngavauye vazvitaurire vega nyaya yavo. kana muchiti vakahura nemwana wangu, ndechida kuti vavepo vachizvipindurira vachidii. uya akuvharavhara chichi. kwaina baba vangu hakana nyaya yakadaroka, hapana chinobuda. zviri nani tidii, ndizvitorere mwana wangu, ndinozvigarira nemwana wangu.
mumba imomo baba mukomanashi hapana chinhu chandakabuda ndinacho, hapana. Baba vangu vakabuda vachiti vari kumboenda kunoona umwe bhuti wangu. Ndine umwe bhuti ari muJoburg 3rd Born yomumba medu. Vachinda ikoko ndakasara ndikarohwa mukomanashi munongohwa. Ndakarohwa, baba vangu vakafonegwa vachiuya bheki nana bhuti vangu vachingonditora. Ndakabuda ndakapfeka zvona ndakapfeka nevana vangu. Up to now mukomanashi munhu atumira haana chakambotumira abvunzi kana kuti vana vakadii. Atove makore nemakore, vana vangu vakura, vamwe vakutoshanda. Haafoni, haabvunzi, haasati amboya kuvaona kana kodii. Ipapo aitoganza achiti Joburg ndini ndakakuita kuti uzive Joburg. Iwa Hofi wakadzoka muno muJoburg. Ndakaenda kuZimbabwe ndikanogara mukomanashi. Ndandiri iya inonzi depression ndo yandave nayo. Ndakagara pavabereki kusvika ndazove right. Ndave right ndikabva ndadzoka bheki kuJoburg. Ina hapana chandaigona kuita mukomanashi. Ndakatanga kuti 1 kudzidzira kusuka, kushanda mumakicheni umu. Ndakashanda mumakicheni mukomanashi, ndimo mandanjishanda muJoburg. Ndaishanda mumakicheni muvarungu ndizvidzidzisira vana vangu, vanasisi vangu vachindibatsira, vana baba vachibatsira vana vangu kusvika vakura vave pavari. Nokudawo kwaMwari ndakazobuda hangu muZimbabwe ndave kunyika imwe iri kurewo yevaTogo. But ndizvo zvandakasangana nazvo izvozvo mumarriage mangu. Handifungi kuti chero ini kukanzi afa nhasi murume yeye ndingaburitsa musodzi kana kuti kudii. Never. Atove makore hameno, it's almost like 20 years mukomanashi. Handina mbozorogwa, handina kumbozovhera ndave nechido chokuti ndigare nemunhu rume muupenyu hwangu. Handina zvandakasangana nazvo mulife izvi. Hei vedare, ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Izvi tinenge tichizviitira kuti kana uriwo munhurume ukazopindawo musecond marriage neumwe mukadzi waunenge wapinda naye mumarriage, at least kana ukaonawo achiita sekunge munhu wekuti anenge asinganzwisisi zvimwe kuda, pane something chinenge chiri deeper chaanenge akambosangana nacho mukati mekurarama kwake, icho chakamurwadza as well. Kana uri munhukadzi ukapindawo musecond marriage neumwe munhurume waunenge usingakwanisi kunyatsokunzwisisa pamaitiro ake aanenge achiita, zvimwe kuda pane zvimwe zvaanenge akamboitwawo kumashure uko, hoping kuti vanhu vanenge vachiuyawo nenyaya dzavo vachakwanisa kubatsirawo avo vanenge vazopindawo mumasecond marriage vachisangana nematambudziko, avo vanenge vachishungurudzika kuti ko sei tisiri kunyatsokunzwisisana musecond marriage iyi yatapinda. Vedare, kana muinewo zvamunenge muchida kushare nesu zvinokwanisa kuzobatsirawo vamwe veruzhinji, please uyai kuinbox kwangu tobva taona kuti nyaya yenyu tingaiposta here. Vedare, ndo voice note randakatumidzirwa richibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngatitaurei navo mucomment section.